kuti makanaka makatendeka muzita raJesu Kristu Nazareta. Amen and amen. Ndinotenda Mwari zvikuru mangwanani ano. Mwari ndi Mwari wakanaka. Our scripture reading is coming from the book of First Chronicles chapter 11 from verse 16. First Chronicles chapter 11 from verse 16, and the Bible reads, David was then in the stronghold, and the garrison of the Philistines was then in Bethlehem. And David said with longing, "Oh, that someone would give me a drink of water from the well of Bethlehem, which is by the gate." So there were three. So the three broke through the camp of the Philistines, drew water from the well of Bethlehem that was by the gate, and took it to David. I'll repeat again. David was in the stronghold, and the garrison of Philistines was then in Bethlehem. Utoreva Philistia ranga riri munzvimbo yeBethlehem. Nyangwe David anga ari mukutonga, but there was a place yanga yakabatwa nevaFilistia in Bethlehem. David ari mukutonga, he was in the stronghold, but the garrison, the soldiers, the Philistines were in charge. Kana kuti vanga vaita take over Bethlehem. David ari kutonga kumwe kweso, but pa Bethlehem pakagara masoja echiFilistia. Iye ndokubva ati ndiri kunzwa nyota zvakanyanya, ndinoshuvira kunwa mvura yetsime reBethlehem. Samson Chirume, you're welcome. God bless you. My Mugadza, how are you doing? May the good Lord bless you. Wakadiko, Cape Town, school. So David, nyota ya ainayo, anzi ndiri kunzwa nyota, ndinoshuvira tadaenda wana mvura yeBethlehem. In that time, the Philistine garrison yanga yakazara, yakagara, yakavhara, yakabloka tsime reBethlehem. So he sent 3 men, vakaita broke through, vakagona kundotora mvura inowanika patsime reBethlehem. Zvinorevei muupenyu hwedu nhasi? Pane nguva yekuti ukatarisa upenyu hwako, une zvizhinji zvawakawanirwa nyasha zvakaiswa muruoko rwako naMwari, asi kune chimwe chinhu chaunonzwira shungu, chaunonzwa mwoyo kubatikana. Hongu, you cannot complain, but still there is a place, there is something chaunoshuvira kuda kuachiva, chaunonzwa kuti zvimwe zvese hongu zvinangodara zvavapo, but this thing. So vaFilistia vakabva vaenda kundogara paBethlehem. Bethlehem means house of bread, which means David nyangwe ari in charge, but bread was missing. Chingwa ndiani? Jesus are not, I'm the bread of life. So vaFilistia vakagara patsime repaBethlehem. David asiwa achitonga kumwe kweso, is in the stronghold. But there came a day yaanoti moyo wangu unoshuvira kunwa mvura yeBethlehem, which means mvura yeBethlehem imvura ine difference nedzimwe mvura dzese. Nokuti dai iri nyota iri ordinary aingoti ndipeiwo mvura ndinwe. But anoti ndiri kunzwa nyota, but nyota yangu ine choice, ndiri kushuvira kunwa mvura yetsime reBethlehem. So the Philistines vagara vakangorinda ipapo vakaga, kureva kuti vaitoziva kuti zvimwe zvese murege ainazvo, matsime ese ngaatore, zvimwe zvese ngaaite, but pano takadzika midzi, pano hafanirwi kuwana mvura ipano. Thank God he had 3 men who were mighty men. They went and broke through the Philistine garrison and brought and fetched the water and brought it to David. May God give you the 3 mighty men, the 3 angels. Mwari ngaakupe vatumwa vatatu vanoenda munyika yemweya, vanoenda pese pakabatwa mari dzako kuti dziuye muupenyu hwako,
vanoenda pese pakavharirwa utano hwako kuti nyama yako iporese usimbiswe, vanoenda pese pakavharirwa maopportunities ako. You need just 3 men to break through. Tinofara kuti Jesu wedu wakafa, but on the 3rd day he rose up. Ari kumuka in victory, which means you need the revelation resurrection. Pese pakavharirwa mari yako, wakaipa unoziva kuti ndichakutendera kuita zvimwe zvese nekuwana zvimwe zvese izvi, but pano ndo panogadzwa madhimoni ekuti but paissue yemarriage ndo pandakabata. Joy yako uchiwana kubva kune zvimwe zvese, pane a certain issue yaunoziva kuti iyi wakaipa akagara pawanano yangu, wakaipa akagara pamari dzangu, wakaipa akagara pautano hwangu. Ndingangodaro ndichifara ndichicelebrate zvimwe zvese, but there is an issue yekuti ndikafunga nezvayo inondirwadza, inondichemedza. Zvimwe zvese zvandinoshuvira nekutsvaga ndakazviwana, but there is an issue yekuti pane madhimoni akagara pachinhu chandinoshuvira zvikuru. So David unoti, nyota ndinayo, matsime ndinawo, I'm in the stronghold, but I desire the waters of Bethlehem. Moyo wangu unoshuvira mvura dzeBethlehem. Which means arikuti I'm missing the best yechinhu chandinoshuvira zvakanyanya. Zvimwe zvese zvingangodaro zvapo, zvimwe zvese zvakandikomberedza, Mwari vakanditendera vakandiwanira nyasha in certain areas, but still there's something chakablokwa, chakabatwa nemweya yetsvina, chandoda kuti nhasi Mwari vandipo 3 mighty men who can break through, 3 mighty angels that can break through, 3 mighty men that he can connect to me to get this breakthrough. May God release a 3rd dimension blessing. Mwari ngaakupewo varume vatatu, 3 mighty men who can go and bring and fetch the water of Bethlehem. Zvaunoshuvira Mwari unozviziva. Mweya yetsvina yakasvika ikagara pazvinhu zvaunoshuvira, inonzi the best of your life, the real desire, the hunger in you. Unosvika pakuti zvimwe zvese zvinokufadza zvinoitika zvakanaka, but panosara paine kabati kekuti asi in this area, in this dimension, something chakabata chikavhara nyaya iyi. Father, in the mighty name of Jesus. Sir David Mwari akava nevarume veumhare vatatu vakaenda vakawana breakthrough. Father, this morning I pray for a 3rd dimension blessing. Vana venyu vapeyo vatumwa vanoenda munyika dzemweya dzakavharwa mabreakthrough nemabusiness nemaopportunities eupenyu hwavo. Mangwanani ano Baba, ndinotaura breakthrough in the mighty name of Jesus. Zvavanga vasingafungidzire kuti vangawana nekuda kwekuti kune vaFilistia vakagara ipapo. Muupenyu vana venyu Baba, kune madhimoni akagara pamari dzavo, kune madhimoni akagara pawanano dzavo, kune madhimoni akagara pautano hwavo, kune madhimoni akagara pamatenda, pamaopportunities aifanira kunge achiuya kuupenyu hwavo. Baba, ndiri kunamata kuti the Philistine garrison has no power. We paralyze every Philistine garrison against the way of Bethlehem. Mweya yese yakagara patsime reBethlehem kuti vana venyu vashayiwe the best. Father, in the mighty name of Jesus, every Philistine garrison guarding and standing against the people of Israel in Bethlehem, I paralyze it this morning. Every demonic garrison preventing your people to enjoy the greater blessing you've offered them. Father, in the mighty name of Jesus. VaFilistia vese vakagara patsime reupenyu hwake, vaFilistia vakagara pamari dzake, vaFilistia vakagara pamuchato wake, vaFilistia vakagara pautano hwake. Baba, ndinonamata mangwanani ano nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Sir David wamakapa varume vatatu vakaenda vakadzoka vaine breakthrough. Father, this morning we pray for a breakthrough. Baba, I paralyzed every Philistine garrison standing against your children. I paralyze every Philistine garrison standing against your people. Baba, mwechina yakagara seva Filistia patsime reBethlehem nemumwe nemumwe ari pano. Baba, zvavanotsvaka vanenge zvavanoshira munozviziva, nokuti muri Mwari unonzvera moyo. Baba, nyota yavainayo vana venyu munoiziva kuti haingapere nemamwe matsime asi kusvika vawana mutsime reBethlehem. Father, in the mighty name of Jesus.
Father, in the mighty name of Jesus, ndinotaura breakthrough. I break through the Philistine garrison this morning. I break through the Philistine garrison this morning. I break through the Philistine army this morning. I break through the Philistine garrison this morning. In the name that is above every name, in the mighty name of Jesus, every Philistine garrison be broken, be broken, be broken, be broken, be broken. Baba ndinotaura breakthrough muupenyu vana venyu zvavanoshuvira zvavanotsvaka Mwari. Ndataura nyasha nekugoneswa nemi. Every Philistine garrison guiding against your people, every Philistine garrison vakagara Mwari pamusoro petsime rinoshuvirwa nevana venyu, ndinotaura muzita raJesu Kristu weNazareta, by the reason of the blood that was shed at Calvary, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Mvura ngaichereke Mwari, mvura ngaiwanike Baba, Mario ngaibatike, utano ngauwanike Mwari, nyasha dzenyu ngadzivarwire vana venyu. Ndinotaura vaFilistia vakagara patsime reupenyu hwake, kuti we are sending 3 mighty men, the power in the name of Jesus. We are sending the 3 mighty men, the Father, the Son, and the Holy Spirit, in the name that is above every name, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Every Philistine garrison standing against your people, be broken, be broken, be broken, be broken, be broken, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Every Philistine demons, every Philistine garrison guiding the wells of Bethlehem, we speak breakthrough this morning. Baba tinotaura simba rekukunda, Baba ndinotaura breakthrough, success and favor. Baba pakagarwa pese nemweya yechina, pakarindirwa pese nemweya yechina, kuti vana venyu varegere kuchibata, varegere kuchiwana chavanoshuwira Baba. Mangwanani ano ndinotaura breakthrough. Samwari wakarangarira muranda wake David, akamupa varume vatatu vakaenda vakadzoka nemvura dzeBethlehem. Baba, we receive the waters of Bethlehem. We receive the grace and the favor this morning. Ndinotaura breakthrough, breakthrough pamari yake, breakthrough pabasa rake, breakthrough pamba yake, breakthrough pa project yake. Nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. VaFilistia vakagara pamatsime, ndinovarayira iko zvino. Ndinotaura moto wamweya mutsvene, simba redenga kubata kwenyu kunoshamisa. Every Philistine garrison, every Philistine army, we break through this morning by the power of the Holy Ghost. We break through this morning by the power of the Holy Ghost. Zvatinoshuwira Baba, zvatinochema nekutsvaka, zvakagarwa nemweya yevaFilistia, tinorayira simba redenga by power, by fire, in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ndinoraira vaFilistia ngavaregedze tsime rangu, ndinoraira vaFilistia ngavabve patsime rangu, ndinoraira vaFilistia ngavabve pamari dzangu, ndinoraira vaFilistia ngavabve pabasa rangu, ndinoraira vaFilistia ngavabve pawanano yangu, ndinoraira vaFilistia ngavabve patsime reBethlehem randinoshuwira. Baba, every desire zvinoshuwirwa nevana venyu mangwanani ano, zvakagarwa nemweya yechina, ndinotaura simba rechikuriri, ndinotaura simba rechikuriri, the power to overcome, in the name of Jesus, the power to overcome, in the mighty name of Jesus. Every plan of the enemy must be put to shame, every negative voice be silenced, in the name of Jesus. Breakthrough this morning, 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 breakthrough this morning. Paza gona kupinda, Mwari ngavakupe simba, Mwari ngavakupe nyasha, Mwari ngavakupe favor. Mangwanani ano tinotaura simba rechikuriri, tinotaura nyasha dzedenga, Mwari ngavakupfekedze nyasha, Mwari ngavakupfekedze simba rekudenga. Breakthrough this morning, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Aungarambe uine nyota, tsime mwaBethlehem riripo, nekuda kwevaFilistia varipo, tinovarayira iko zvino mangwanani ano. Every Philistine garrison standing against your people, Pakatabo shatabaya, mantelebo shalabazugedaya, mentete baradia sakoba jayage, mante baradia takoba sumendiaka, ibajade mante balando, mariga data kadalabo jaligadaya, manto baradia sakoba jayande, ribaba jaya toleketelebo shikerianda, maugada baranda maigadaya sokoba janteke, menta baradia sakoba jaye, maugadaya baligadaya sakata, retetelebo Takoba shiamande, mante baradia takabo jaliga basaya, menta barando lobo shiata teterakosa,
mante baradia gagabajayando ribaza dege menta balado kobajiaga mautataria mandele ketebo mente telebo shiatatala kosa mareba de kante baladiaga menta tabaradia sale kete baliga da kosa mautataria mandele boshiatata menta barasola boshiata kobajayande miketa baladia takoba sumeria kamando makanaka kudzwai baba makanaka wongwai Jesu namatwa iremekedzwai mutsvene nokuti munotida nekutirwira munotichengeta nekutigonesa bhiri nerukudzo zvive kwamuri wenyasha wakatendeka wakarurama Mwari wamasimba ose takupai mbiri nekukuremekedzai mangwanani ano ndinorayira vaFiristia vose vakagara pamuchato vaFiristia vose vakagara paproject vaFiristia vose vakagara pamari dzake vaFiristia vose vakagara pautano hwake tinorayira simba redenga nyasha dzenyu Mwari kuvhumbamira vana venyu vagonesei baba vapei simba vawanirei nyasha baba ndinonamata makarangarira David washiwa mvura yeBethlehem baba nyangwe paiva nevaFiristia vakagarapo asi makamuwanira nyasha. You gave him 3 mighty men who went and fetched the water from the wells of Bethlehem. Baba mangwanani ano mvura dzeBethlehem baba mangwanani ano mvura yeBethlehem baba mangwanani ano nezita ra Jesu nezita ra Jesu hakuna uchagara hakuna uchadzivisa vana venyu kunwa mvura iyi Mwari hakuna uchadzivisa zvinoshuvirwa nevana venyu baba ndiri kunamata mangwanani ano. Every plan of the enemy be put to shame. Every negative voice be silenced. Reketebo shatabaya dagosa. Mante tela bojia da kila bazugedaya. Mente baradiata. Mante barado la bojia da kila bazande. Riba baza dege manta barado kabashia mande. Ribaza de menta baladiaga. Mount tarabo shabaliga dayasa. Reboja dege maluga diata kobasaliga daya. Menta talaboja la bazude Mande, Mente Baradia Sako Bajaya Gadaya, Mante Barando Lebojia Takila Basata. Father, in the mighty name of Jesus, zvinoshuvirwa nevana venyu Mwari zvavanochemera nekutsvaka baba nyangwe vaFiristia vakagara ipapo ndinotaura simba rechikuriri ndinokutaura the anointing to overcome ndinotaura breakthrough baba grant them the mercy and the grace to operate like 3 mighty men vapei nyasha baba dzevarume vatatu veumhare to go and break through the Philistine garrison baba vana venyu ngavabate zvinoendeka vana venyu zvavanoshuvira ngazvibatike zvavanochema nekutsvaka baba vapei simba vagone kuzvibata zviendeke nezita ra Jesu nezita ra Jesu nezita ra Jesu. We break through every Philistine garrison against our lives by the power of the Holy Ghost in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you this morning. We give you praise, we give you honor. Majita nekutara kwa upenyu wedu Mwari. Nokuti imikana shoko renyu raburuka baba aridzokere kwamuri risina kudzadzikisa chamaritumira. Ndakutendai neupenyu hwana venyu hwamavandudza mangwanani ano. Ndakutendai baba nokuti matipa simba matiwanira nyasha dzekunwa mvura yeBethlehem zvinoshuvirwa nevana venyu zvavanochema nekudemba baba zvavanotarisira pakagarwa nemweya yetsvina ipapo ngavanwe mvura Mwari ngavawanirwe favor. Imi munogadzika tafura pamberi pavadzivisi baba ndinotaura tafura ndinotaura mvura dzeBethlehem ndinotaura blessing ndinotaura favor in the name that is above every name in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Hama dzangu Mwari werugare vakuitire nyasha Mwari werugare vakuchengetei vakugonesei Ishe ngavakudzwe nekusingaperi nokuti vakurwirai blessing nefavor itevere upenyu hwenyu in the name that is above every name in the mighty name of Jesus. Let me decree and declare a blessing over your life. I just love to put on the prayer shower. It was a tradition, a custom in Israel. When a priest is about to bless the people of the congregation, why make a prayer shower to speak blessing over the people of Israel? Mwari wa Israeli mchene wakatendeka. Ndiri kunamata mangwanani ano nekutaura nyasha pamusoro peupenyu vana venyu. Nokuti muri Mwari asinganyadzise mchene wakarurama wamasimba ose. Ndiri kutaura ropafadzo, ndiri kutaura blessing muupenyu hwavo. Vanorwara ngavaporeswe. Shoko renyu rinoti nemavanga aKristu Jesu takaporeswa.
Baba, every plan, every project, every business ravari kuda kuita zvavari kuronga Baba ngazviendeke masuo ngaazarurwe. Mweya wokumukirwa nekurwiswa pamabasa. Spirit of rejection, I rebuke it. Ndataura favor pamusoro peupenyu hwavo. I decree and I declare favor, blessing, hand of protection upon their lives, upon their families. Financial breakthrough. Utano kudzorerwa panzvimbo. Mukati mewanano dzavo Baba, I speak peace, I speak love, and I speak favor. In the mighty name of Jesus. Receive your blessing. Receive the favor of the Lord. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. Muzora nasangana one chinokushamisa. Chaunogona kupupura nekunongedzera kuti this is the grace of God. This is the hand of God. Mwari ngavaite zvinhu muupenyu hwako. Zvisingagonekwe nekungwara nekuchenjera nekuzivana nevanhu. Zvinongogonekwa nenyasha bedzi. Ngapaitike chinhu muupenyu chaunogona kupupura kuti this is only the grace of God. I decree and I declare blessing over your life. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive healing. Utano ngaudzorerwe panzvimbo. In the mighty name of Jesus. Financial doors to be open. In the mighty name of Jesus. May the good Lord protect you. May the good Lord bless you. May the God of Israel, who neither sleeps nor slumber, bless you. Take care and take charge of your life. Ndinorayira simba rekudenga riwe pamusoro peupenyu hwako. Ugone kunwa mvura yeBethlehem. Nyangwe vaFilistia vanga varipo vakagara ipapo. Mwari vakawanira David nyasha. The same with you, for he is the same yesterday, today, and forever. May the God of Israel grant you the grace, the power, and the ability. Ugone kunwa mvura dzeBethlehem. Zvaunoshuwira ngazvibatike muupenyu hwako. Muzita raJesu Kristu Nazareta. Amen. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. Thank you so much, Amazangu, for tuning in. A blessed morning to you. A good day to you. This is our day 4 of prayer and fasting. This is our day 4. This is our 40th day prayer and fasting. So we thank the Lord for granting us the mercy, the grace, and the power to partake in this prayer and fasting week. So tisanganiswe zvakare mangwana on our last, which is the 5th day, your prayer and fasting. So on this 4th day, your prayer line today for the whole day. Paunowana nguva nemukana. Pasina nguva kana mukana gona ngozerezera kana kuchitaura moyo mako. Kuti Ndichanwa mvura yeBethlehem. Hakuna dhimoni revaFilistia richandidzivisa kuwana zvandinoshuwira. Mwari unondipa simba nenyasha. Ndichanwa bedzi mvura yeBethlehem. Mvura yeBethlehem chi chaunonzwira shungu, chaunochemera nekudembera kuti dai chaitika. Ramba uchitaura mazwa aya muupenyu hwako. I will drink the waters of Bethlehem. My desire will be fulfilled by his mercy, his grace, and his favor. David wakashuwira mvura iyi. Mwari akamuwanira nyasha. Nyangwe paiva nevaFilistia vanga vakagara patsime iroro, akanwa zvakadaro. Uchanwa mvura yeBethlehem. VaFilistia havana zvavari kuzoita muupenyu hwako. Mwari uchakupa nyasha dzekunwa mvura yeBethlehem. Mwari vachakupa nyasha dzekunwa mvura dzeBethlehem. Your desires will be fulfilled. Your desires will be fulfilled. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. May God fulfill your desires. Every Philistine garrison, I render it powerless in the name of Jesus. Madhimoni ekumusha kwako akati zvimwe zvese ngazviitike, but this area haibude. Madhimoni ekwaunobva akati zvimwe zvese ngazviwane hako, zvimwe zvese sangana nazvo, but pane apa ndo patakagara apa. Ipapo pacho manje pane desire moyo wako. Mwari vandituma kuti nditaure newe muupenyu wako. Uchanwa mvura yeBethlehem. You will testify kuti kuna Mwari une simba kudarika masoja evaFilistia anenge akagara patsime.
unoriziva tsimira unoshuwira, unochiziva chishuwo cheupenyu hwako, chaunonzwa kuti I've tried this and I've tried this and I've tried this. Dzimwe mvura ndanwa, zvimwe zvese ndaita, but pane chiri kushota, pane chandinoshuwira, chandinochema nekudemba. May God grant you the wishes of your heart. Ngazviitike ugone kupupura nekutenda nekunongedzera kuti ava ndiwo Mwari ava. Why? Because David asiri akaenda, but he had 3 mighty men. Iwa hauna 3 mighty men. Iye Mwari pachake muutatu hwavo, the Father, the Son and the Holy Spirit. Ngavakuwanire nyasha muzita raJesu. Amen. Bye bye. Good day to you, hama dzangu, muswere munyasha. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. You can join me tomorrow as well. You can join me tomorrow as well. God bless you. Bye bye. God bless you. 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 Muswere munyasha, nyasha dziwanzwe. Mwari vakuvirei, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Favor mune mabasa enyu, favor mune zvamunoshuvira nekutsvaka. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. So happy to see you, hama dzangu. So happy to see you. My Mugadza, God bless you. Samson Chirume, God bless you. Emmanuel Tuwe, may the good Lord bless you. Prince Nyatsambo, may the good Lord bless you. Rebecca Ngwarati, God bless you. Sibongile Sitole, may the good Lord bless you. Notando Chuma, God bless you. Mai Makusha, God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. People, God bless you. So happy. Dorini Guze, God bless you. Prince Mukakavari, God bless you. God bless you. God bless you. Amadzangu nyasha gadzi wanzi Mwari ngavakuchengetei. Tatenda Mufazi, may the good Lord bless you. So happy to see you. Amos Majuta, receive the blessing of the Lord. God bless you. God bless you. Nyasha gadzi wanzi beropafadzwa ai Mwari ngavakuchengetei, Mwari vakugonesei. Favor ya Mwari ngaidirwe pamusoro peupenyu hwenyu. Inwaiwa mvura dzamunoshuwira dzeBethlehem. Memory kamudyariwa, may the good Lord bless you. Cleo Nomsa, may the good Lord bless you. Edward Bishon, may the good Lord bless you. Nyasha dziwanzwe. Danwell Installation Zimbabwe, God bless you. God bless you. Maureen Goto, may the good Lord bless you. Kudzanai Chinongwenya, may the good Lord bless you. Madoi Nyasha, may the good Lord bless you. Innocent Machona, Mwari vakuitire nyasha zvikuru, Mwari vakuropafadze. David Sangista, may the good Lord bless you. Favor idururwe muupenyu hwenyu. Mwari wenyasha, Mwari werugare akurwirei. Favor idururwe mumabasa, zvamunoshuwira nekutsvaka nezvamunobata. Mhuri dzenyu ngadzichengetwe. Ndataura nyasha dzaMwari pamusoro pezvinhu zvose zvamunoshuwira. Nyangwe vaFilistia vanga varipo patsime reBethlehem. David paakashuwira kunwa mvura iyi, haana kuzvitarisa kuti kune vaFilistia.